Okay. Mutungamiriri wedu wickenll Chivhayo tinotenda baba ndauya pano apa paHeathrow pacargo services zoeresa mudziyo uyu wandaona sechikumbiro chamaita. Mudziyo taeresa wakukwira kuuya kumusha kunyika yedu yamaZimbabwe. Baba ndatenda ndaona mudziyo unoshamisa, ndo zvakaprofitwa nezwi izvi, ndo zvatakanamata, zvatakatsanya, zvakanzi muchafamba nemota dzinenge mvura. Aiwa mukaka, taiona motikari yenyu baba inoshamisa. Ndaida kuti ndibvutendera ndikuratidze mukati mayo munomu. Mukaka chete, mukaka magadziriro ayakaitwa neunyanzvi. Ndofunga ndiwo mota yekutanga kunyika yedu yamaZimbabwe iyeyi. Taitenderera, taivakira munamato mota royce uchi. Angopinda mukati, baba, tigare mumudziyo wenyu baba wickenll. Tariona basa raitwa, hondohwe yamatura yazviratidza. Zvinobva muhombodo dzaAbrahama, zvinobva mumuteuro, nhaka yemuteuro chikomborero. Kudya zvinhu zvanamatwa zvakaprofitwa. Ndo zvemumbiri yababa Johani zvakaprofita nesangano rababa Johani renguo chena. Tinotenda wickenll ariona basa ireri. Nemusi wechina ndichaenda kunoeresa imwe. Ndichaeresa imwe inenge yasvika panapa paHeathrow pandaipaka panapa. Ndakaitaridza kumabvisual ndaeresa, saka ndapinda unzeloloy. Varume ava havachatya kunyepera vanhu. Varume ava havachatya kuita zvinhu zvavo pachena. Aujezera documentary rakauya rikabata vazhinji vavo, rikaburitsa pachena hunhu huri kuitwa nevazhinji vavo. Asi tichibva ipapo, tiri kutoona vachitoenda vachitonotenga mota dzine mitupo. Havatombotye, havatombozeze, vanotoita zvinhu zvinenge zvesvoto. Pane pamwe pekuti kunyange usina kuba, unofanira kungomirawo kuzviratidzira kuvanhu nechikonzero chekuti vanhu vanenge vakagumbuka. Asi madzibaba vakatoenda vakandotora mota kana kuti vakatonotenga mota. Panguva iyoyo veruzhinji pavasiri kufara nezvinhu zviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe. Pane zvimwe zvinhu zvinonyadzisa zviri kuitwa nevarume ava, nekuti havana chavanogona kutendeka chavari kuita mari nacho. Havana chavanogona kutendeka chiri kuvapa mari, asi chavanogona kuratidzira vanhu munhu wapakati. Vana veZimbabwe handei tinoregista kuvhota. Vana veZimbabwe handei tinogadzirira 2023 elections. Vana veZimbabwe handei tinoita make sure kuti varume ava vadzoki mupower for another 5 years. Nekuti kana tikavarega vachidai, vangani vavo vasiri kubuda pachena vane motokari dzimwe dzinotyisa dzavari kufamba nadzo. Vangani vavo vasina dzungu seratiri kuona here, vari kudya vakanyarara. Handei tinoregista kuvhota, handei tinovhota neuwandu hwedu. Usataura kuti hauende kunovhota, nekuti iwewe kana ukasavhota watovhota uchivhotera ZANU-PF usingazive, usingade.